zvinenge zvichipisa zvinenge zvichitendera masocial media ndo zvatinounza pano pa Bombshell Television. Mushama latest mushe zvinopisa. So kana uri munyowa ndinonga kuchingamidza nemufaro ndichingoti welcome pa Bombshell Television. Chikumbiro chedu kuti munge muchisubscribe nekutena on the notification bell icon nekuisa like pa video runori. Zvakakosha izvozvo, zvinhu zvinotipa simba, zvinhu zvinotipa power. Ora tinyaya ndaya nayo tisingadonyanya kupedza nguva yenyu, inyaya ya murume anonzi Madzibaba Bond. Uyo Madzibaba Bond wane kakutenderera njere kavari kunze vari kuita. Saka ndine video randinoda kuti ndikuratidzei, mutaurewo zvamunofunga in the comment section below kuti zveshuwa kutenderera brain here kana kutiwo kuitawo zvekunakidzwa zvavaita. But as we know, Madzibaba Bond havadhakwe ende havapute fodya, but this video vakabata zvinodhaka, vari kutoita ngemunhu zveshuwa akupenga, asi kutenderera kuita nyaya nekufamba kuita nyaya kuri kunzi Madzibaba Bond vakupenga. Saka ndo video randauya naro, ndo update ndauya nayo, ndichitenda wese wasubscribe muzuva ranhasi ende tichitenda channel yedu tasvika 1 million views. Kana zvakakosha kwauri unongoisawo like wovoisa comment section comment. So this is the video and Madzibaba Bond, watch it.